Ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Munotiziva ka kuti Drumas Media ka ine dzidziso inokupai, inotipawo zvakare gwara reupenyu. Nhasi uno ka tasvika panzvimbo inoera, nzvimbo yemuti usina zita. Vanhu vazhinji vanogara vachinzwa nezvemuti usina zita. Ishuviro yedu ka yekuti mhuri yeZimbabwe munge muchiziva kuti chii chinombonzi muti usina zita, sei uchinzi muti usina zita. Naizvozvo ka tichataura nemadzishe, tichataura nevese vane ruzivo nezvemuti iwoyu vatitsanangurire. Ini ndorangarira tichikura chinzwa kambo kanonzi muti usina zita iwe pahuro paoma, nzizi hadzina mvura idzi. Ndofunga ndiZex Manatsa akakaimba. Naizvozvo ka takakura chingonzwa nezvemuti iwoyu. Naizvozvo zuva ranhasi toda kuti timboongorora ka nezvemuti unonzi muti usina zita. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Drumas Media ine dzidziso, ine nhungamiro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ini ndonzi waMakora, nekuziva kundinoita kuti muti usina zita inzvimbo inonga iri masvikiro enzvimbo inoyi, apanosvikira nepane masvikiro enzvimbo inoyi, ndiyo maziri ndinoita. Ndosaka pamuti usina zita Marondera. Wakatemwa nemurungu aiwa aiwa pano. Murungu atema kudaro wakatanga kuti ngautemwa, ngauoniswa simende. Wapurasita kudaro waibva wapedza kupurasita. Mangwana murungu iyena neshamwari yake akanga kupfurirana kudaro wakafuma wese wasipi wasiripo. Handiti. Asi muti wafuma uri wakafuma uri banditi. Muti wafuma wapukira pakare. Wafuma watungira pakudaro. Asi murungu iyena shamwari yake akafuma waripi wakafuma wafa. Ndiko kuzogara kwakazoita kuzova wakudenga izosvika igara muno wakudenga kugara kwakaita muno, wakabvumira chivanhu chinoitwa muno, wakagadzira muti wenawo vanobika madoro waita sei mabhazi achiuya muno achibika madoro kusvika nhasi. Munonzi zvinhu zviri muno hazvigoni kubiwa panochetwa ngemuti rwafa nemombe dziri muno nezviri hazvibiwi ngekuti rochetwa nei nemasvikiro ipo muti usina zita muno. Ndozvizivo nokuita inini. Muna chief wakavigwa ari muno futi. Mune madzishe akaigwa ari muno, madzimambo, masabhuku akaigwa muno. Akaigwa kupi? Akaigwa muno. Ah, nechikomo chiri pazasi. Chiri pazasi. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Arnold Kurwakumire Kawanzaruwa. Ndaberekwa muno muNharira nehomwe yaSekuru Mushore, Bote Mupote aera Moyo. Nhau yatiri kukurukura nayo nezvayo nhasi inhau yemuti inoyera muno munyika. Nyanye nyanye takatarisana nemuti unonzi muti usine zita kana kuti muti mutema unowanikwa kuMarondera kuWadlove. Miti iyi iripo mitatu, mumwe wacho unowanikwa muno muNharira unonzi gwira nemuzvo. Kouya unonzi muti mutema kana kuti muti usine zita unowanikwa kuWadlove. Kouya muti unonzi mubvumira unowanikwa kuMasvingo kuMorgenster. Ndo miti yakaereswa pano pasi muno munyika yeZimbabwe yaikumbirwa zvichemo zvese zvinenge zvichikumbirwa zvenyika. Asi nyanye nyanye muti usine zita wakatemwa ukapiswa nevarungu asi wakatungira. Mbiya iripo yepasichigare iripo nanhasi haina kutsva nemoto iwoyo. Mubvumira wakatemwa ukatungira asi havana kupiswa. Gwira nemuzvo ndo ravasina kutema nekuti muno irimo mushanu. Saka vakashaya kuti une simba wacho ndoupi. Saka muti usine zita kune zvikanganiswa zvati wandei zvakuitwa hatinga nevanhu vedu vanobatsira vanhu vanoenda pamuti wacho vachisungirira sungirira micheka yakasiyana siyana. Isu vadzimu vedu veDzimbahwe havadi kuona mucheka mutsvuku. Zvino kana wakuenda pamuti unoera unosungirira mucheka mutsvuku, ndozvamunoona nyika ichiita kunge yavangarara kudai. Kana iro denga racho ringawe sei, nzvimbo dzinoera dzisingabatwe zvakanaka. E, muti usine zita pakuteurwa kwawo haungotanga wanangwa ipapo. Kunotanga kwabviwa kuno kunharira kuitwa zvinoitwa kunoitwa mombe shanu nehwai imwe chete kuendwa pamuti usine zita poitwa mombe shanu nehwai imwe chete kuendwa kumubvumira koitwa mombe shanu nehwai imwe chete ndokuti muteuro wacho kana waitwa uri mitatu moziva kuti mabata dzimba repasi hakungoteurwa nemunhu wese wese unoteurwa nevaira moyo asi achengeteswa ndisvosve ndiye akasiya vachinzi aiwa ndiwe unenge uchitarisa uchiona kana paine zvaitika ndiwe unomhanyawo ipapo asi unouya neshoko kupi kuno kudzimbahwe vanhu vakungoenda vachingoti chero werumwe rudzi iye svosve ndiye anoziva kuti sei akazosiya panana chihota ipapo e, sevazukuru kuti vanochengetedza chi tsika iyoyo asi takuona vanhu vose vanongoti afunga anenge ati ndabatwa nemhepo dzisina muzera unosvika ipapo Pamuti uyu panoendwa nevanhu vane mizera mitsaro, mizera yemhondoro ndiyo inogona kutaura nemuti iwoyo nekuti chero ukaenda iwe zvako une mudzimu wako wokumba kwenyu mashoko anobuda pamuti iwoyo haukwanise kuarapanura kana zvirahwe zvinoitika ipapo haukwanise kuzvirapanura ndazvine muzera inokwanisa kuteura ichibata matii mana Haasi munhu wose anenge achiti abatwa nemhepo anokwanisa kuita muteuro inobata matii mana. Muti uyu wakamiririra Dzimbabwe rose, hausi weMarondera chete. Eh, saka nemashoko iwayo toti aiwa tinokumbirisa vatungamiriri venzvimbo iyoyo ana mambo variko kuti aiwa tuchengetereiwo muchiongororawo meso vanopota vachitara pakuti ah, pamuti apa pasangosvika chero munhu asvika Vanhu vari kusvika vachitosvibisa. Isusu taiti kana taita miteuro yatiri kutaura chero kukanzi kunenge kuine gore renzara asi haizoita nzara inoita nyika yose kunoitwa zvinonzi zvidzvanga zvidzvanga vanhu vanotoguta vawana pekusunza napo zvino zvazvaita zvekuti nyika yavangarara kukanganiswa kwetsika dzekuchengetwa kwezviyerwa Zvakafanana nemuti usine zita. Ndinotenda. Zvichireva kuti nzara ino yatiri kuudzwa uyezve yatiri kuona yatakatarisana nayo gore rino inogona kunge ichigadzirika kana vanhu vagona kuteedzera zvinodikanwa. Tsika ikateedzerwa, kukumbira nekuti ndovanoziva mwero wemvura inopepa mbeu. Chero kukanzi kune mhepo inotaurwa yemadhunamutuna inobva mugungwa iyoyo ichinzi inokonzeresa nzara, Asi ivo vakuru kana vakumbirwa vanoziva kuti aiwa mbeu dzevana dzinopepwa sei, mwero womvura wavangawane dzinopota dzichipepewa haasi matunhu ese angazoguta zvawo asi vanhu havazoita nzara yekuti kungatambudzikwe. Saka kana munhu achinge asvika pamuti usina zita anoziva sei kuti ndasvika pamuti usina zita? Eh, handifunge kuti pangaite munhu angangoti ndoda kunoenda kunoutsvaga ndoga. Ndotsika yatiri kutaura iyoyo. Ndezvekuti unotanga waenda kumadzimambo vakuru vemusha ndovaunokumbirwa asi hatisi kuti vana adiki vese vanoti ngavaende asi kana muchienda kunoona muchifundiswa zvakakodzera asi vanenge vachida kuita zvinhu zvetsika yechivanhu muzera ndowataramba kuti aiwa muzera wenyu hausiriwo unonanga pamuti iwoyo munoenda kune vakuru vedunhu iroro vanokuudzai kuti aiwa kana muchida kusvika apa taakusvika netsika yakati ukaenda wega uchiti ndonoutsvaga handifunge kuti ungauwane. E, sei ndabvunza kudaro toziva kuti kana pedo nemi pane mutsubvu munhu mukaubvunza kuti mutsubvu wakaita sei anokwanisa kuudza kuti une mashizha akadai e, saka kana munhu akatibvunza kuti muti usina zita wakaita sei unotsanangura kuti chii? Muti usine zita ndosaka tichiti muti unoera. E, wakatenge usina kutsvakirwa zita ukazonzi unonzi muti mutema. E, wakasiyana nemiti yakawanda yese inozivikanwa. E, paunenge uri pacho Unomera pawo wega haina kuwanda asi wakabuda nenzvanzvana pawakambopiswa nemadhunamutuna wakabva waita nzvanzvana ndoiri pachena yakamera pagura saka hainetse kuona wakada kuita mashizha anenge emutamba asi kana wasvika padyo unozoona kuti aiwa muti uyu hausiriwo hausati wamboona zvakafanana negwira nemusvo wakada kuita kunge mutsamvi asi ukasvika padyo unotanga kuona kuti a ah, hazvisizvo zvakaita mutsamvi izvi. Mune Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho. Ndofunga manzwa vatauri vakasiyana siyana nezvemuti iwoyu, muti usina zita. E, ukautarisa kumusoro kungoti iye zvino izvi mashizha awo mashoma uye zvaari kumusoro soro asi e, ndakagara ndaonzwawo kuti unenge uri muti mumwe chete asi une mashizha akasiyana siyana ndozvinoupa kuyera e, une chivanhu chakakura zvikuru chinoita kuti muti iwoyu unge uchiyera. Ndofunga manzwa vakasiyana siyana vataura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe maki.